Pamusoro shangami. Na wili hapa au karauko imuri au abarukuno imuri. Saka mwanawe au akashaipo pamba pao kufunga pale meza. Kufunga utaitia ule mshamba. Mshamba ni kudaba ni. Alright. Mobi na chechi mwechetere mesen. Saka nyaya yedu chatererukira zingaiti. Iyi ndo nyaya ichareruka manje. Tipirei Nkurongo. Ndakashaiwa pamusoro chaka. Ndakashaiwa mwana pamba. Ndandi mugadhiri. Ndichishanda mugadhiri. Madzimai ndivanga vari kunokumba. Nguva yavakatirega itochera mvura pari pamwe panocherwa mvura padhuze. Ndopavakadzoka kunochera mvura ndikaona mwana hapasii. Saka ini ndakazobva kugadhiri ndichiuya kwakuwana vadzimai toti handashaiwa mwana. Ngati mashaiwa mwana aenda kubvizwa kuti handisi kutomuona. Kwakuchitotanga kutsvaga mwana. Asi pamba pedu panenge pane vanhu vanenge vachibatsiriswa mumaternity. Saka takatanga kuti vanhu vese vanhu vabatsiriswa mumaternity. Alright. Ngatitsvakei mwana tese pamwe chete. Takatanga kufamba tichitsvaka mwana kwakuzodzimara tafonera sabhuku. Mwana hatisi kumuona sabhuku wabva wauyawo mayuthi. Vanhu vese takaita bishi rekutsvaga mwana. Asi mwana panguva iyoyo haana kuwanikwa. Kusvika ndatoona kuti panapa mwana tatomushaiwa rega ndite pamapurisa. Mandanoripota kumapurisa. Ndichidzoka kumapurisa ndakafona kuti hapana chimwe chaitika here. Vadzimai vakati hapana kana mwana hatisi kumuona. Takaita mazuva tichingotsvaga munzvimbo yese asi mwana tisingamuoni. Takazodzimara kuti ngatitete izvi zvekutofamba kun'anga. Saka tatabatana pamwe chete nasabhuku nemayuthi emunzvimbo nevamwewo machairman tichitsvaga mwana. Takaenda kun'anga dzimwe dzekuna Harare uko mwana hatina kumuona. Tikatendererazve nedzimwe n'anga nezvimwe zviprofiti mwana hatina kumuona. Asi zvimwe zviprofiti zvanga zviri kungotaura kuti mwana wenyu ane munhu anga ari pachitsidzo ndiye akatora mwana wenyu akachekeresa. Asi vamwe vanhu vakanga vachitoita zvekutofona pafoni vari vaprofiti vachiti mwana wenyu ane munhu anga ari pamba penyu ipapo ndiye akatora mwana akachekeresa. Asi vaitotaura nezita. Saka zvese zvotakanga tichitozviramba kuti munhu watogara naye panapo ndiye angabva atora mwana wedu here kudaiso. Zvingaiti. Takaramba tichifamba. Kusvika tazoona kuti zvekuramba tingofamba tiri munyika umu hatimbodzokai kuchechi. Ndobva tadzoka kuchechi. Tadzoka kuchechi takabva tapuwa vamwe vaprofiti kuchechi. Vatakapuwa kuti vatibatsire nemutumwa. Vaprofiti vaya vakazouya pari pamba ndobva vasheedza vanhu vese vanga varipo. Include vana vachiyangwa vanga varipo vachitobatsirwa vadzimai vavo vachitobatsirwawo. Saka ndobva atanga kuchiprofita. Akaprofita vanhu vese vanga varipo nevamwe vanga vasingatopindi postori. Kusvika azoti ini ndiri kuona kuti mai chiyangu ava ndimi makatora mwana pano imimi nemurume wenyu. Makatora mwana mukanochekeresa mwana imimi. Saka vakaramba kutsanangura nyaya iyoyo kuti vabvume. Saka tabva ipapo takazoi zichienda izvi munokumuchwa kuno mumwe muprofiti kwabocha kwamarange. Ndobva taenda kwakunosvika muprofiti mukuru wechechi akanokomenda zviprofiti zvese achiti ndivo vakatora mwana. Imimi vachiyangwa idai munopa amatishe mwana wake wamakatora muchichekeresa aone kuigwa zvinoitawo vana vangu. Alright. Ndaita zvinzwa. Alright. Vachiyangwa kutaurwa ndo varapa. Amai chiyangwa ndivo ava. Amai chiyangwa. Heyo nyaya mudare. Taura iti nzwa mazire enyu. Ite kutaurisa amai kutaurisa. Amai kana muchitaura mazwini
ndataura anenge achinyorwako saka tausa zvakachita baba tauraika pamusoro ima musi wakashayika mwana uyu mina ndine nhumbu ine 9 months ndakange ndakatorara mutende mama ukatoniwa mwarwere vakatowanda takazoti ndakatorara ndakanzwa kurwa achiti ndashaya mwana wangu mukai mundibatsira kutsvaga mwana wangu ndokumungapa takaita mutende su tichibudo tichitobatsiridza kutsvaga mwana takatindira tikatotsvaga mwana tikatomushaya tikadzoka pamba tikatogara tichitobvunza kuti vaivo pavaifamba vakamirira murume wavo kuti adzoke kupolisi kwanga vanoripota takagara ndomadzingisa izvi tauraitanga achiyangu taurai mazira munoita nenyaya nini nyaya iyi handichandinoziva ndakanga ndisipo panzvimbo musi washayika mwana ndakabva pamba pababa wachiri chitatu kuseni ndibva ndaenda kumba kwangu nini ndaiti kumba kune mazita kumba kwanu ndakabva kumba kwababa chienda kwangu kwachiyangwa pakifa iri musi wechitatu kuseni ndakazotodzokera pamba apa nenyaya yekunzi pashayika mwana ndopandakazodzokera pababa zvireva kuti nditi ndakazotodzokera iri Saturday kuseni mwana achinzi ashayika Friday. Alright, ndachinzwa nyaya yechiprofita, ndanzwa nyaya yekufamba. Pakafambiwa pamukaenda kumusangano wenyu wechechi pamukapomwa maprofita wanga uripo? Wanga uripo? Atinopia maprofita menditauri. Ayo mira. Anditi ndichakagara panapa. Iwo wakagara ikoko. Musi wandogara ikoko unozondibvunza. Nhasi ndiri kuvhunza. Ora maprofita aripo? Awe maprofita. Ndinoti ndudze muprofita kuti akati chii. Muprofita akauya akaenda kutorwa nababa wakubhowera kunova ndokumusha kwavo. Handizivi kuti akauya sepa ndoti muprofita akauya akabva kubhowera kumusha ndokwa baba. Akati chii? Akatanga kuprofita amai avo. Akati amai mune vana 2. Murume wamanga munayo kumashure asi mwana wamunayo ndiye kutanga pamurume wamunayo. Ndizvo zvere? Saka ndichokwadi. Ndicho zvere? Ora ndandemberi. Bva wachitiyo murume wenyu imimi muvhangeri. Ndizvo zvere? Tikati ndizvo chokwadi. Ora ndandi. Wazochitiwo vakachiti pangopashondokona angokanga akona kukanganwa. Vachiti baba wemukadzi uyu na baba wenyimi vakafa. Tikati vachizosvika zvikachinzi amai imimi ndimi muri makatora mwana mukapa murume wenyu akacheka. Tikati no, handina kubvira ndanga ndisipo panapa. Kozvokuzonzi ndakapiwa mwana ndikamucheka ndanga ndisipo panapa ndakazoya nguwai ndikazotora mwana uyu nguwai. Profita anyepa manja. Anyepa muprofita. Profita anyepa. Asi pese waiona. Kwese ukaiona pamwe pacho aitonyepa nekuti akatanga kutonongedzera munhu asiri. Shamba. Kwese aiona muprofita. Papa pakuti amai akatora mwana chichi ndo pachisina kuona muprofita pati. Akunyepa. Muprofita akaita aita zvokudzi. Alright. Ngatisiyane nemuprofita wokubhoera. Taenda kubocha. Tinoda kufamba nenyaya. Ndiri kutaura. Oza kwandiri kuenda. Kubocha makaenda mese ere? Makanga muriko mese? Mese. Mukuru wechechi yenyu mutumwa akati kudi? Mutumwa pakanyorwa dhoketi richibva apa richienda kwakaenda nemuvhangeri. Muvhangeri akasvika akati iye mutumwa hatina kutaura naye sekutotaura patikito. Akauya muvhangeri akatakabva naye kuno ndiye akauya achiti mutumwa vati mimi ipai ava mwana wangu. Tikati no, hazvikwanisike kuti titisu tipe ava mwana wangu nekuti hatina. Mutumwa anonyora result rake papepa. Tipai bepa ramakanyorerwa result ramutumwa tiri kwataona pasina. Tikati no, hapana zita result ramutumwa pakuti taurira sei wochiti iwo ndozotaura namutumwa. Fatati azviite. Fatati achiti mukoma chende munokumbira zemeni kuti tichiprofita navamaprofiti vakawanda. Mukoma wangu inini vasimungabvaenda vanopiwa semeni. Avhanzi oraiti kana vachiti vari kuramba tipe vapei semeni. Muvhangeri tikabva naye kunoku abva asvika abva atanga kutaura mashoko akawanda mudare. Mashoko aitaura kuti vanhu ava ndovari kumbobatwa ndovakadai. Vavhangeri vabva vati no, hatisi kumupa zemeni pano. Fandatena vandadzoka ndikati kana sina piwa zemeni nekuti toda profiti 3 or 4 anoprofita nyaya iyi. Chandawira chacho kuno kuchi fandatena vandadzoka kuno. Nyaya yenyu haina kupusa kai? Ndine mubvunzo wandoda kubvunza Achiyangu.
munopati madzimai enyu vangu vaenda kunonzi uchi pachitsidzo pava pane vanhu vakawanda zvakadini. Pane matende 6. Pane matende 6 kudaro. Imimi ndibva manongedzwa kuti ndimi makatora mwana muri mega. Muno mumwe here munhu wamakabatanidzwa naye kuti amai ngichiyangwa nevava ndimi matora mwana. Nyaya ichitanga kufamba kuenda kumaprofita. Vakatanga kuenda kuGlasgow, vakatanga kuenda. Vakati kuGlasgow yatina Glasgow ranga risinganyatsooneki. Saka tangoona mota yeblack. Saka mota yeblack ndichiyamba. Village yese baraungana. Village raungana baratanga kutonga nyaya yese village. Wanyaya basi ndai wachiyamba anga asikushwana. Company vamwe vanga vakadismiss kunzi improgram yapera chienda iyi. Vanhu vaibva vateerwa bvarauya. Watanga kunzi saka ndimahonde nakatumbu. Ndo vanhu vacho vanga vasungwa watanga kupina futi vanhu vevai. Wasvika kuziva kuti hatina mwana wenyu. Kanyaya yabonyara. Pakazouya muprofiti akayarwa navanhu vakawanda. Ndipo vakateera vanhu vachiti uyai mutore chi ende munotora vanhu vari pachidzidzo panapa. Vakanotora vanhu 2. Vakanotora matende 3. Vamwe vese vanga vari pavana kunotora. Vakatorwa muri matende 3. Vamwe vese vanga vari pa vanokwanisa kuteerwa kunotora. Vari kupi vanhu ava? Vakatenda kudzibata. Vechituwa. Avapo pana. Imimi chete ndimazosara zvochinzi munonyaya. Pakusitwa kwakaitwa kuti nyaya ionekwe kuti iri papi. Muprofiti paakatanga kuprofiti. Ine ndakati ndichisimuka ndakabata mwana wangu. Kanda nemimirai. Uyu ndiye murume akabva nongedza paukura mukoma wemunhu. Zvikanzi uyu ndiye murume basi mukabangura. Zvikanzi panyaya yekusheka kwemwana mune chekuisa zvikanda handina chekuisa kwakara. Wanzi garai basi. Maita henyu rega tidaisu rega ava kupedzisa amachi yangu panga pachitaurwa kuti kwakati kwakaendwa uyu achibvumira kuti pamuprofita wakati kwakaendwa pamuprofita wakati kwakaendwa ndizo pamurume wenyu akati profita akanyeka munoziona sei kuti munafungidzira tisikukupai mhoso muchiona zvine munoziona sei tiri pamba isusu pakatomboyanganga yekutanga ikati baba ndima akautora mwana wenyu kukatouya mumwe muprofiti wechi2 akatohakisa dhimoni rikatotaura rakati rakachema richiti iwewe ndiwakandipa mwana uri kugadheni tiri kunetsana iwe ukurambe chiudza vanhu baba ivava ukurambe chiwo wakandipa mwana iwe richichema zvanzi handina kukupa mwana ndiwani taura kuti ndiwani zvikanzi wakandipa mwana tiri kuharare dhimoni richitotaura matikuti vaku taurai muri papo pamusoro changamu ndingati nini vanhu vangataura kuti handisiprofiti chainei toda kuti tingovhurana taurai amai avo vakaprofitwa nemuprofiti zvekumashure zvakaitika kuti murume wainaye ndewechingano murume akaprofita zvakawanda zvemusha mavo asati asvika panyaya ipi kuti aonese vanhu kuenda nyaya amai ava vakaprofitwa kunzi murume wainayo haasi wekutanga murume wavo wakasiyana naye sei vanokwanisa kutsanangura here dai mumboona wenyu sedai murume wavo murume wavo kutanga asiri uyu vanokwanisa kutsanangura kuti murume wavo aripi izvozvi ande vakasiyana sei sezvakaprofitaurai taurisai maprofiti inini ndichisvika pachidzidzo koko vanotoziva kuti inini ndandakambonye ndakarora ndetodedzwa chinzi amai hei ndine mwana anonzi Rashidi zvese izvo vainge vachizviziva muprofiti ainzi akaemso chitatu amai hazvizvo zvamakutaura zvanzi uko kwatikuteerera zvanzi uko muprofita akatibvunza murume kuti murume wako wokutanga wakasiyana naye sei chikonzero ichocho kuti iwe uramba nomurume wokutanga ndo chaunombotanga kutaura usati wataura zvimwe nini murume wangu aenda South Africa achidhiraivha magonyeti akazoenda kukongo akudzoka kubva kukongo vanoti akatakura zvinhu zvakanga zvakadiwa
kubva asungwa ari kuzambiko. Saka hama dzemurume dzasingabude pachena kuti murume wenyu akasungwa sei akatungwa ingoti asati atungwa. Tikandagara 3 years. Pandakagara 3 years kuti chikoti vanosunungura kana munhu agara 3 years kuti takukusunungura kuti muchiropa. Ndo masira atakaita nemurume. Auratidzo chikomana. Muprofita akaprofita amai ava kuti amai ava vane vana 2 nemurume wakasiyana nemurume uyo ane mwana mumwe chete. Asi amai ava chakaita kuti vasiyane nemurume wavo akasungwa nekesi yemedha. Ava baba vakaprofitwa kunzi ivava vane gomba remai, mukoma wavo ane gomba remai. Vari pamhiri kuonekwa havana makumbo emai. Alright. Kesi, I think kesi ke maiwisa kwatiri. Regati titauri maiwisa kwatiri zvedu. Isusu tanoda kuti tifambe tese zvakanaka. But takaita tamukuita igona kubuda. Chatoda kuzana kuti mwana ari kupi andizvozvo. Iwe unopinda chechi yaunotenda here? Unotenda mairi? Chii chaunonyanyotenda machiri? Chechi mei? Chandonyanya kutenda mairi. Kuti uzoti nini chechi ndoitenda. Ndinotenda kuti ndirambe ndirimo chii?